neshamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musakubanane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanane watokotadzira kukuchingamidzai kwatikuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikuona muri kulike muri kusubscribe muchikomenda zvakare muzvara nhasi tati aiwa regai tikupei chirongwa chamunofarira turning point from prison to progress kuti tinonzwa nhau dzinenge dzakaita kuti hama neshamwari dzipinde mukati meusungwa zvakare ndeipi progress yavari kuita mushure mekupinda mukati meusungwa saka tati aiwa nhasi uno regai tivatevere ndofunga kazhinji munotiona tiri mukati memajeri asi nhasi tati aiwa regai tivatevere kwavari kushandira kumacompanies kana angava maprograms kana maprojects avari kuita vari kunze kwejeri nhasi uno tiri kupi tiri kuThe Hills kwatati aiwa regai timboenda tinoona vakomana veconstruction pavari kuvaka ndofunga uchipfuura naKickman unogona kuona pari kuitwa zveconstruction nevakomana vari mukati meusungwa nhasi uno ndina mukoma Hard Life vati aiwa hanzvadzi regai ndimbokuudza nhau yakaita kuti ndipinde mukati meusungwa asi chikuru ndechekuti kubva pamhosva iyoyo ndaane zvizhinji zvandadzidza ndakukwanisawo kuswera ndichidzinga ndangariro yezvakaitika ndofunga mhosva yavo imhaka yekushandisa kana kuti kutora zvinodhaka regai ndinzwe zvizere kubva kuna mukoma Hard Life. Mukoma Hard Life makadi tiripo makadiwa tiripo sene munhu akangangwa ndiani mugova Hard Life mugova pakadi hapo panapa pano pari nani zvako naika pano pari kurarama muri kunzvimbo ipi tiripo paHarare Central Prison parisei paHarare Central aiwa pari nani zvako naika zvese hapana chikunetsa hapana chiri kunetsa tenda tikuona muri kubata mabasa anoshambisa pano ndizvozvo chaizvo taungosvikawo takatanga kuya kuno construction tisingaziviwo kuti kune construction iri mujeri muno saka zvakutipawo pundutso yekutarisa kuti kana tazobudawo panze tine zvokuita zvakawanda zvatadzidza tiri pakati peino nzvimbo tichivakawo nemadzikuru edu aya tichifamba nebasa mhosva yakakupinzai mukati muno imhosva iyi mhosva yakandipinza muno mukati ndeDDA Drugs Dealer Act ndandine mbanje ndo dzakandisungisa kuenda mukati saka ndakatongwa nejeri zve24 months ndova ndabvisirwa 6 ndova ndasara ne18 pa18 ndova ndabvisirwa dzimwe 6 ndasara ne12 zvirava ndine gore randakumhanya ande musi waitika mhosva iyi yakaparika sei mhosva yakaparikana ndiri munzvimbo yeBeatrice kunova kwandogara nemhuri yangu saka tiri kunzvimbo yeBeatrice ndainge ndichimboitawo zvekuvaka izvozvo ndisanda nezuva rakati kwaneighbor ndaibva kangu panze nichivaka saka takaenda pacouncil kundotora inspector zvondari zuva rekuti ndiinspectwe midhuri yangu yandaendavaka apa taivaka yanga iri imba yemurungu wataitowakira client yangu saka chakazoitika ndechekuti pakuvaka kwandaita ikoko ndambobatwa ndine mbanje dzandaindinadzo ndichipota ndichienda kumacourts ndambogara mukati zve6 months 2023 saka pakubuda kwandakaita ndichienda kumacourts vakazondibata ndiri pacouncil ipapo zvikanzi nhasi uri kuenda futi kudare watongobhukwa for today because date ndasina kupiwa ipapo ndichitongodzokera kudare no ndatochajwa gore mami nembanje dzakawanda sei nane mbanje dzakawanda 75 grams maida kuputa maiva businessman panyaya idzi here kana panyaya idzi timu randaishanda naro taitoputa because tatakatiwandei construction kati sekuvaka kwataita saka tatakatiwandei taitoita zvekutoputa zvedu tiri papo saka pakazouya operation yezvemadrugs izvozvo takawanikwawo tinadzo panguva yavakafambawo ndovakapita zita rangu kupolisi samasungwa muri wangani ndasungwa ndiri 1 vamwe vangu ndakati havana mhosva navangotora mhosva ndiri 1 vamwe vangu ndo vakasara vari panze vachibatawo basa iri vachichengeta mhuri yavo
mabatwa imimi muri yakaziviswa zvakamira sei uye vakazvigamuchiro sei pamakai? Mudzimai wangu ndakamuzivisa, ndakakumbira ofisa wangu ari papolisi paBeatrice, wakamufonera wakamuzivisa, akauya akazondiona ndichiri papolisi ipapo. But kunoko akauya musi wa25 December ndoko akauya kuti azonzwa ndakazotongwa chii zvakafamba sei, nekuda kwekuti mhuri ndoinenge yakamuremerawo. Saka nditongoziva kuti kuuya kwakaita ndotokutenda kuti azozwa zvokufamba sei nekuita sei, because kunoko kwandiri nangu pacho changu ndiri right, chinotondoshungurudzai mhuri iri panze kuti iri kurarama sei. Mama ni mhuri yakakura sei? Ndine vana 5. Une makore mangani ngomadle? Ndine 36. Okay. Wekutanga mukomana musikana? Musikana ari form 2. Wechi2 grade 6, wechi3 grade 4. Umwe wacho ari ECD mudiki asati akuenda kuchikoro. Saka muri panze ndimanga muri breadwinner. Saka iko zvino pakazoya mama wakati vari kurarama sei? Apa wakauya wangoti kuchikoro, vamwe vacho vakazopinzwa kubhimu, vamwe vari kuendawo but vari kuenda zvapo napo, but iwo ndo vakutosimbawo nemari cho nekushandawo panze papo kuti vakwanise kumirira mhuri. Samba nyimaidzitora kupi? Manje ndaidzitora paHopley paBoka. Okay. paHopley paBoka ndokwandasanganawo nevakomana vamwe vaiva vanadzo, vamwe vaitotibetsera kusapota kubuilding, achingoti aso sezvo muchienda kubasa vachitambidza kuti tinokwanisa kupota tiri pabasa. Tozva kuti kune kutaura kwekunyeberana tiri mumastreets zvafanira kubuilding, ndazva muchiti ndo dzatainyanyopfuta patechivaka paipai. Iko zvino musiri kuputa, hamusi kuvaka? Zvino tiri kutovaka but kwekuri kusatozivawo kuti zvinhu zvakaita seizvozvo izvi zvekufadza munhu uri panze apo, kufadza nyama neuyu, but zvakatosiyana. Ndiri munoma ndatoona kuti kusati kutodziputa kupedza nguva. Because kana uri muno musingadziputi uchikwanisa kuwirirana nevanhu, kugarisana nevanhu tasingakwanisi kugarisana nevanhu tiri panze apa, tangoita vamwe varume vanenge vasvika patiri takutanga kutonetsana pachedu, but kata munomo izvino togara tiri group hapana kana chinotonetsa. But tikatoona kuti kuda kwezvinodhaka izvino zvaitokonzeresa kuti tinge tichisarudzana panze apa nekutadza kuwirirana musoro wezuva. Saka ta muno sono kuna tiri kuwirirana, hapana chinotuka omwe, hapana anorova omwe, zvese zviri kufamba zvakanaka. Saka hapana vatambudzwira maisangana kuti zoti munhu akaita zvinhu akadhakwa manje anenge achito sekutaura kwamaita kuti tichinetsana chirovana, hapana pamenetsana nemaclients here nekuda kwokuputa zvinodhaka? Nemaclients esinganetsani, but kunetsana kwakuripo kwakuri kunetsana kwangu inini nevamwe vandaishanda navo, because angonangorega kuuya kubasa nguva yada, umwe anoramba nguva yada, umwe anoita sei. Saka zvaikonzeresa kuti tisave vanhu vakanatsotirongekei. Ndo zvaitokonzereseka izvozvo. Hama dzanzwa kuti ndo chitiko chaitika kuna mukoma Adlife, vakazvigamuchira sei? So far ndikutotarisira kuti akaziziva ndimai vangu, but kwavari kwacho ndindotovachengeta futi, vari kumhondorongezi. Asi mudzimai wangu akantaura kuti akavazivisa, vakati vachangotsvaga bari kuuya kuzotoona, but havasati vakwanisa kuuya kuzotoona. Iye ndiye akakwanisa kuuya kuzondoona mudzimai. Makatarisa nemhosva iyi, masarira zvakadii pane zvinhu zvamaida kuita neupenyu? Ndakatarisa nemhosva iyi ndotarisira kuti pandichabudawo pane zvinhu zvanaida kuita ndokutosvika ndichitoita more, because ndane ruzivo rwakati wandei, ndadzidza zvakawanda ndiri mukati meno nzvimbo zvokuti zvimwe zvaitondigozhera ndiri panze. Munomu ndakatozozoona kuti tisandigozhere ndofanirwa kudai nekudai nekudai, mushure mekunge tiri pakugadzirisana nasekuru vedu ivava tichiita basa tiri pamwe chete nevamwe vavo, because umwe neumwe pane vese vari kuita basa, umwe nomwe anenge ruzivo kake kanoziva kachigumira. Kanonetsa inini kanogona kaitozikana, umwe kanonetsa uyo kanogona ndichikazivawo ini, saka tikaisa musoro pamwe chete zvekutakodzera kuti zvitibatsire. Zviri kutibatsira. Sei muri paCentral? PaCentral ndakapinda musi wa14 October last year. Saka ndikufanirwa kumhanya jeri rangu kusvika musi wa14 musi wa5 October futi this year. Asi makagara sei nanagogo nanasekuru vanochengeta? Nanagogo nanasekuru hapana kana dambudziko riripo, zvinhu zvese tiri kufamba zvakanaka. Chatinetsa tinodza ivo vachitibatsirawo, kana pachibatsirika pane patinetsawo vakurirwawo vanoendawo kumusoro vonogadzirisa nyaya dzedu dzichifamba zvakanaka, hapana chiri kutinetsa. Hapana. Danho ira vakazotora rekuti aiwa iko zvinoregai tiingejane nevamwe vanokwanisa kuti pamabasa tichazoshanda kunze kuno, rakakukosherai zvakadii uye rakakunakirai zvakadii pamunhu agara anoita ake zvebuilding, asi ko zvino maakuzviita muchivandudza muchiitira kunze musingaitire mukati mezuva? Izvi zvakandikoshera nekuti ndakatarisa mavakiro andaita panze, pane zvaindinetsa, zvanambotaura kuti pane zvaindinetsawo zvimwe zvokuti ndaizopedzisira ndatsvaga vanhu vekubhadhara kuti vandipewo ruzivo, but muno ndakurwana free kubva kuna nasekuru iva 2. Zvakandikoshera kuti ndiri munhu aishanda nevanhu vanogona kuita 5-6 tichinetsana pachedu, but so far tiri group of 30-35 tichishanda tichiwirirana. Zvakundidzidzisa kushanda nevamwe zvakanaka, kutadzana zvakanaka nekugarisana zvakanaka, nekuwedzerawo ruzivo. Pandaivaka ndichigumira ndatove more, because ndawedzerawo ruzivo through kudzidza tisina kudhakwa. Zvese zvatiri kuita munomu munenge uri
munhu ari right hapana chinodhaka chaunobata saka unobata zvinhu nemoyo chaiyo zvasiyana nezvongoti rega ndite so ndimhanye kunodhakwa zvatosiyana takubata basa nemoyo webasa tichiziva kuti tiri kuenda apa naapa zvokuti pandobudawo panze netarisiro yekuti nenda munhu ari right. Zvakubatsirai zvakadii in terms of kutenga kana kuwana zvamunenge muchida kushandisa? Tozoti pane zvizhinji zvamunoda kushandisa muri mukati umu, dzingava bhutsu, dzingava sipo, zvamukade kushandisa zvakuitirai nyore sei pane iko zvino makushanda kuno? Hatishanda kuno tiri kujeri zvitinetseba rikata kuno kuwana sekuru vane nguva yekuti kambani kana chiva nenguva yekuti posipa vanoziva kuti hembe dzinosviba vanotipo sipo tichiwacha vanoziva kuti chikafu panoda kudyiwa totobva kujeri tadya but tisvika kuno tiri chikafu chiri chekuti tosvika tichibikirwa takusumukawo tinosvika tichidyawo futi chikafu ikoko nyange nguva yedu yogeza tasvika kujeri mweya yekuti vamwe vanenge vavharirwa isu tosvika tichivhurirwa bose construction ndo dziri kuda kugeza vanototibatawo zvakanaka nekuti respect avo sevanhu vari kuita ubati chakanaka pachiyero. Mashoko enyu kune vamwe iko zvino vechidiki tiri kuona vechidiki vari kupinda munhau dzine chekuita nekutora zvinodhaka. Vamwe vanototi haina ndigone kushanda kana ndisina kutora ndike ndingotora zvishoma ndikangoti kamusombodya kamutoriro ndikatika zvishoma shoma kana mbanje idzodzi ndikatora dzinondipaka confidence. Makatarisa imimi mashoko aminawo ekuvakurudzira nezvamakazosangana nazvo ndekuchikudii? Mashoko andingatovakurudzira ini ndeyekuti dai vambosiya zvinodhaka vamboita zvinhu zveupenyu zvisinei nezvinodhaka bhozi vamwe vanofungidza kuti ukaomerwa neupenyu asati afunga kuti ndoita sei kuti ndisovhe dambudziko rangu ndikatanga ndadhakwa ndogona kuzoita dambudziko iri ndogona kuzosovha dambudziko iri ndisinganzi kurwadza kwazvo aiwa zvotowedzera kurwadza. Saka chinotongodiwa kusiya zvinodhaka toita zvinhu chaizvo voteedzera zvinodiwa nevabereki especially vari panze vachiri kuchengetwa kana kuti vane mhuri dzavo bhozi vazhinji vacho ndaona vamwe vari kupesana nedzimba dzavo vakadzi chaivo chaivo vari kupesana navo mudzimba nekuda kwezvinodhaka zviya wakuteera shamwari uchisiya mhuri. Saka chanongovakurudzira ndechongoti vangosiyana nezvinodhaka vaite zvemhuri yavo padzimba nekuchengeta nekuteerera vabereki nekuenda kumabasa bhozi vazhinji vamwe kumabasa vachadi kuenda nekuda kwekudhakwa vakaenda kumabasa vakwanisa kushanda nemoyo wese upenyu hunochinja. Zvamukade mimi kubva kuZimbabwe Prisons and Correctional Service zvamukafunga kuti zvichidai tiri kuwana yedu rubatsiro kana tiri kuwana maprojects aya ekuti tibatsirikane yende tiwane ruzivo zvamukade zvamukafunga kuti zvinogona kubatsirai zvakare pamushando wenyu wemaoko zvamukade kuti zvivandudzwe zvakamira sei? Chandingada kuti chivandudzwe inonga pamushando wedu wemaoko inaye zvekushandisa zvekupfeka maworksuits vamwe vane ma1-1 vamwe avo acho asina wanatsobhalanza tikaona maworksuit magamboots complete zvese zvakadaro tinokwanisa kuita zvakanaka pari pachikafu apo pakanaka but kumaworksuits nesipo ndo pati kuchema napo nemafuta ekuzora vanhu vapedza basa tingada kugeza vozora mafuta. Zikana mune mashoko mungade kusiyira mudzimai wenyu ari kushingaira nevana akumira sekuti ndiyeko zvinoita kuti ndo vari kutotarisa mhuri ndo vatoo baba pamba vachitarisa kuti zvinhu zvese zvamira here mashoko aminawo kumudzimai wenyu ndoziva kuti everyday paanouya munogona kumbomudza ndokuda mudiwa but nhasi ndoda kuti mumudze mamwe mashoko ekuti iyega akamanzwa anozoti aiwa zvakaitika zvakaita sei zvakaitika jeri rinopera baba vanoita sei vanodzoka. Mashoko aminawo kumudzimai wenyu nodo rwese vozozoti vamwe vezvezvi mukati umu madzimai akatoenda kungopinda jeri 2 weeks mudzimai atorwa pasi but wenyu ari kushingaira nemhuri yake mashoko aminawo kwaari ndekuchikudii? Mashoko anongotaura kumudzimai wangu ndeyekuti Mwari vamupe simba nehama dzake dzimupewo simba rokwanisa kuchengeta mhuri ndakamusiyira iyoyo bhozi ndoziva kuti upenyu hunorema panze apo tiri tese taitombosvika panguva yekuomerwa but zvino totochema kuti asara ega anenge ari palevel ripo but chanongoziva ndechekuti Mwari vanochengeta ndokumbira kuti vangomuchengetawo iye akwanisa kuchengetawo mhuri kudzamara tasanganiswa futi nyama imwe zviri pamwe chete. Tinotenda mukoma maita basa muve nezuva rakanaka tisakupedzere nguva kamudzokere muno rova mabasa naika tinotenda ndofunga mazvinzwira kubva kuna mukoma vachitsanangura nhau yakavapinza muno nhau yekutora zvinodhaka asi zvisinei semunhu ari foma semunhu apinda mukati memaoko eZimbabwe Prisons and Correctional Service vakuona zvakakodzera kuti aiwa nemhosva yawakapara zvisinei isusu hatisi Mwari tingagone kukujaja kana kukutonga inguva yekuti usimuke netsoka dzako unoenderera mberi nekeria yako sekutaura kwavaita vakati ndaimboita zvokuvaka kunzoko asi ndaikurirwa nekutora zvinodhaka. Ndofunga kurudziro mainzwa kuti aiwa vechidiki vaimbi vanotamba bhora nevamwe vakasiyana siyana
haisiyo nguva yekutora zvinodhaka kuti basa rienderere mberi. Iko zvino sekutaura kwavaita vakati ndiri soba, ndakutoona zvinhu zvichindiendekera mberi, ndakutokwanisa kushandawo nevamwe zvakanaka. Pandaishanda ndiri ndega ndichitora zvinodhaka, ndaingova munhu anorwa nevamwe, taigara tichinetsana mabhizinesi kana kuti basa raisafamba zvakanaka nekuda kwekutora zvinodhaka. Kana ukateerera ukatarisa, ndicho chichirongwa chekuti uteerere uzokwanisa zvakare kubva kana kuti kuita stay away kubva pane zvinodhaka. Kune vari kutiona tiri pano paZim News Beat TV Zita, ndinonzi Elizabeth Nyagiwa. Ewa regai nditange nekutaura neutungamiri uri mukati meusungwa Superintendent Mutuke timbonzwa kubva kwavari kuti zvakamira sei, vanovasarudza sei kuti iko zvino pane zvawadzidza izvi chienda unoratidza unyanzvi uri kunze kwamacompanies aya. Sup makadi tinosimba makasimba here. Ndinogona kunge ndapotsa anonzi mai nekuti kutoziva kuti mashefu tangoja kuti chef Mutuke nogona kupotsa kanzi wakanganisa kainini handisi zvawataura vari vanomazvo Superintendent Gwauya Mutuke. Yes. Aiwa tinotenda chef. Kwakadi zvako ku nzvimbo dzatinogara. Aiwa nzvimbo dzatinogara kwakanaka zvikuru. Naika. Amene kumabva imimi. Aiwa kwatabva kuri nani dzakadi hama dzedu mukati mosungu. Hama dzedu dzakarongeka. Naika. Zvose zvakarongeka. Aiwa tinotenda. Ndofunga patinoita tichiona zviso zvibwinya zvipenya kuti aiwa tikuchengetwa zvakanaka panapa. Zvino ndafara nhasi ndasangana nemi kuti munyatsotinzwisisa rehabilitation activities amuri kuita mukati memajeri akamira sei. Yes, rehabilitation program that tukuita seorganization akawanda. Asi nhasi regai ninyanyobata nzvimbo imwe chete ine vanhu vayatiunza panapa yatinoti isusu academic education and skills training. Nderimwe redonzo reorganization rinofarira kuonekwa kuti musungwa apinda mari here. Academic education and skills training rinobata kudzidza kwomunhu ari mujere kubva kugrade 1 kusvika kutertiary ndingati kuuniversity. Then skills training tiri kubata kudzidzisa musungwa mabato emaoko kuti agozokwanisa kurarama achinge abuda panze. Saka pamaskills training edu tine maworkshops ari muHMetro province medu, unana motor make, panel beating, tailoring, you can name it. Akawanda maprograms iwawo including building nemamwe akati wandei. Chidonzo redu nderekuti musungwa kana achinga abuda muno mujere se bandiko reintegration kuti musungwa kana achinga abuda anofanira kugamuchirika sei panze, panofanira kuti pane kuenderera mberi kweupenyu hwake. Saka kuenderera mberi ikoko kunotangira maprograms erehabilitation tichiprepare kubuda panze. Saka tiri pano nhasi muchiona takadai kuuya panapa tiri kuti muone kudyidzana kuri kuita organization yeZPCS nenyika sedonzo renyika kuti leaving no one and no place behind. ZPCS nevasungwa vedu takabatana nenyika tiri kushandidzana namastakeholders yatinoti isusu engagement and re-engagement. Saka mukuita ikoko teida kuti nyika izive kuti aiwa musungwa asi musungwa iyeye anokwanisa kutobatsira nyika pakuvakwa kwayo kwainenge ichiitwa. Saka nhasi muri kuona tiri panapa tiri kuona masungwa vari kuita zvebuilding. Vasungwa vakatangira building mukati meusungwa kubva pakutanga kufundira kuti chitina chinomiswa papi chinoitwa sei. Vari kutonyora matrade test, vamwe vakatonyora matrade test vakatopasa, vamwe vatoprepare kunyora matrade test iwawo. Saka tinovaisa kuno kunze uku kuvanenge vachisangana nevamwe vanhu vari kushanda maprograms ari panze papapa kuti vanozokama hwavo kubatana nevanhu vepanze vagara vakavaziva kuti aiwa vanhu ava kana vari mujere havazi vasungwa chetepa, vanhu vanotorarama, vanhu vanoziva zvavanokwanisa kuti kuita kuti muupenyu hwavo. Saka nhasi tiri pano muchiona juraho riri kuvakwa irori rakatanga kuvakwa kwave nenguva, vari kurivaka richapera ende vari kudoba zvokudaro zvokuti nyika ione vane vakasunungwa kuvadaidza vasungwa vava vanotodaidzwa kutoisawo matenda votodama through construction vonyora vokumbira toda kuti vasungwa vazotivakira vanouya vozovavakira. Yes. Saka vasungwa sofa vamaunza pano panzvimbo yatiri vangani? Nhasi pano vasungwa 35 ndio vari panapa vauya kuzovaka juraho iyoyo ndio ndingangoti ndogenga riri permanent kunoko rotoya kunoko everyday. Uye vashoya kuno kudai so havangouyi chete kuzongoshanda, tati engagement and re-engagement kureva kuti kudyidzana kweorganization nevanhu vari panze. Asi mukushanda kwaanenge achiita musungwa pane zvaanowana, vanopiwa tinoti maallowances
kuti uri kushanda hako uri musungwa asi uri kushanda panofanira kuita continuity paupenyu hwemusungwa ari kujere nemhuri yakasara panze. Kudiridza naizvozvo allowance yavanopiwa pane iyoyo pakupera kwemwedzi wega wega inomuita kuti akwanise kusustaina mhuri yake inenge yasara kumba. Vazhinji vavo vane vakawana, vane madzimai, vane vana, vamwe vari kuchengeta vana mai vavo vakazvara chaivo chaivo. Saka vanhu vavo kana iye asungwa ndiye anenge ari breadwinner. Saka zvinoizvi zvaura kuti life inenge yatoperera parodi. Saka mukana wane vawaniswa kuuya kuno kudai izvi zvinoita kuti mari yaachawana iyoyo haina kuwanda zvayo asi yakawanda nekuti ineyo chikamu chainokwanisa kutokavhira mukurarama kwake. Vanhu vechikoro vanogona kutoenda kuchikoro, mai vanogona kuraramisa vana vari kumba, kana kuti vabereki vanogona kuwana zvavanokwanisa kubatsirikana nazvo nguva yamukomana panenge ari kuno kujere. Uye abva adaro pamusoro pemari iyoyo kosi yake achabva nayo kuno kujere, ingava class 4, class 2, class 1 journeyman yaanenge asvika kuti paabuda jere achanokwanisa kunorarama ari panze akuchitira zvinhu zvake asina munhu ari kumusupervisa. Ndo rinenge riri donzvo redu reorganization kuti reintegration yedu kuti isimbe inofanira kubudisa musungwa anozvimiririra asingazokwanisi kudzoka futi kujere. Kuona zvakare mataura nhau nechekuita nekudyidzana kweorganization yeZPCS nemamwe maorganizations akativandudza. Ndinoda kunzwisisa kuti pamunosvika kana kuti pavanosvika vachida vanhu vangakwanise kuvabatsira mukuita zvivakwa izvi, pane here mashoko kana kuti dzidziso yamunovapa? Ndinoda kuti zoti semakommunities ari kunzoko vazhinji vanototya kuassociata nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Ndoda vachiti yauya mbavha, ndofunga vane mazita akasiyana siyana vanovadaidza. Munotanga mavabatsira sei kuitira kuti vanzwisise kuti vanhu kana aenda mukati meusungwa akangofanana nesu tiri panze, munovabatsira sei pakuvati vakwanise kuzoshandidzana nawo zvakanaka? Ndofunga iko zvinozviita pane chimwe chinhano chiri pamberi zvokudyidzana kwedu necommunity dzapanze zvatora nguva refu zvokuti ko zvinezvi kana kune vakasarira kumashure variko zvavo havagoni kushayikwa. Asi pari zvino iko zvinezvi nemaprograms atiri kuita erehabilitation iwayaya seorganization yeZPCS tinoramba tichitaura mashoko iwawo okuti kana munhu achinge asungwa hakusi kupera kweupenyu hwake, kana munhu achinge asungwa hachida kuti mararamiro anga achiita pakapara mhosva ndo zvaacharamba ari. Ndosaka titi rehabilitation kuti tamudzoredzera, tamuvandudza apa neimwe level. Of course toziva kuti vanogona kuti isusu kunoko uyu bodibodi, asi toramba tichitaura nevanhu vari panze nguva yese. Saiuyu mukana wamatotipa unotivhurira mukana wekuti vazive kuti vanhu ava vanhu uye vakabva matiri uye ihama dzedu. Saka tikasavagamuchira isusu zvatinenge tashanda nawo kuno kuprison hazvigoni kubhadhara, nekuti tikaita rehabilitation yedu tiprepare kuti reintegration ive successful akasanogamuchirika panze hatina chatinenge taita. Saka totovandudzawo ukama hwedu totanga kutovaka nguva yanenge ari kunojere yese techingovaka ukama naivava vane vachiti ingenja ivavava votoziva kuti vanhu vanotoshandika navo nhai zvinova pane makambani akawanda pana vari kuvaka jura handiti vakutoziva kuti ishamwari dzedu idzi havatovhunduki havavhundutsi kudi kunge muchitaura navo ngavataugwe navo. Musungwa chete nekuti ari kujere asi munhu nekuti munhu akabva muvanhu. Yes. Munovasarudza sei kuti muti iko zvino iwewe takuda kuti uende unoshanda kumaprojects seWest Properties ndo yatanzoti pano ndo ine donzvo iri. Ndoda kunzwa kubva kwamuri kuti munozovasarudza sei, munotora mumwe chete paCentral here, mumwe chete kuChikurubi here, mumwe chete kuHwawa here, zvinofamba sei kuti tizoti nasuno tane vanhu 34 vari kushanda pano paHills? Okay, kazhinji kachona zvinongana nekuti kana vanyora tsamba yavo yokuda kuti tikuda kutsvakawo kuti infact vanisa matenders iyi inotori tender handiti inenge yatoti isu tine capacity yekuita sei yekuvaka, tine vanogona kuvaka, tingangoti maofficers edu vanhu vakatrainwa zvokutovaka zvokutodaro maclass 1 journeyman vanotori neunyanzvi hwakanyanyisa. Saka ndo vanozodzidzisa vasungwa kuvaka kwachona. Saka tikaengenjwa nemastakeholders kuti tinoda kuvakigwawo pakati tinovaudza zvatinoda kuti tikwizane navo pamabhadhariro achona, tawirirana mabhadhariro edu tovaudza kuti isu tinoshanda takadai, tine manpower yedu, tine personnel yedu iri highly qualified, then ndo mapinduro atinoita mukudyidzana kwedu. Then masungwa macho atinozounza kunoko serehabilitation
tinoti musungu wauya kujeri papa tinovhunza kuti iwe wakazvimiririra unofunga kuti chatingakubatsira nacho chii unyanzvi hwatingakubatsira nahwo nguva yauri kupika uri nomujeri unofunga kuti iwe kana wabuda panze unogona kunobatsirika because hatidi kuti tiite kuimposa chokuita pamusungu kuti iwe enda kwakati iwe enda kwakati awa unoda kuzoitei kuti inini sekuri ndida hangu kusona ndise kunosona because ndoziva kuti kwandogara uku ndomumarket inondiwandira moti inini ndise zvokuvaka because kwedu kukunya kuvakwa ndinoshaya chokuti chokuita saka saiba vari pasungu vari pano vese vavamo tine takavati iwe unoda kuite chii chaunofunga kuti kana chikwazobuda iwewo unokwanisa kuenda upenyu hwauchina mberi kuti ainise kuti ndoda kuvaka because kuvakwa hakuva supervise kuvakwa handiemploy unogona kuzozviemploya ndega empowerment saka tiri kumuempower nemaskills okuvaka saka ivava vanenge vati ndoda kuti ndoda kuvaka tounganidza vane vachida vanoda kuvaka ivavo voenda kuconstruction tochiti ima construction ava ndiyo kupiruta handiti construction ava ndoda hangu plumbing ndiyo plumbing ndoda magetsi ndiyo magetsi saka vakasarudza kuti isi toda kuita zvokuvaka saka tobva tati kana makuvakwa vakuru vekuvaka ndivava maofficers akadzidzira kudzidzisa nokuvaka ndivo mune muchita sei mushanda nawo vanotonyora matest okuprepare kunyora mainterviews avo kuzonda kuti vatozonyora matrade tests saka vanoti theory nepractical theory iyi ndo key practical yakatonyanyisa because iri kuitwa panze vachivaka zvinhu zvikuru zviri kuonekwa saka anotopedzera chiro kazobuda panapa mavakiro ake ane akatosiyana nemunhu anenge akangovakira ari panzvimbo imwe chete yes saka muna matambudziko amukusangana nawo pakushandidzana kwamukuita nemastakeholders matambudziko apatorina tikutonya kutovaka ukama handiti panonzi engagement and re-engagement tiri kutoengeja vanyuwani nevamwe vatanga tichimbochidzana navo vane vambodzokera kumashure tinoramba tichivadzokera kwavari futi taura navo kuti aiwa ngatichidzanei nyika yezimbabwe inovakwa nevene vayo yes hatina matambudziko nemastakeholders yes takatarisa tinoziva kuti kune mhuri dzinenge dziri kumba munokwanisa here zvakafanana nekuti panhau dzemafamily week paya panguva yemafamily week paya pane dzimwe mhuri dzinogona kuti aiwa inini ndinokwanisa kubatsirana nevasungwa ndinovaka ndiri kunze munokwanisa here kumuengaja panguva yakadai kuti auye zvakare zvichida ndokudzidzisa kwaanenge achivaita vari pano kana kuti kunoku munongoti aiwa sezvo vaine maofficers akavadzidzisa chiendai munoita zvamakadzidza pasina mumwe anenge achivati apa chiita zvakati apa chiita zvakati hatiwanzotora zvedu vepanze nekuti sekutora kwanoita kuti ZPCS yakatopfeka vanhu vane unyanzvi hwakasiyana siyana unowana munhu wese amunofunga kuti ari panze injiniya wese amunoona ari panze kuZPS variko chero maticha ari panze maticha kujeri kwacho ariko hapana watinoshuvira kuti tingangomutore kuti auya azotibatira pane imwe nzvimbo asi kuchidzana navanhu ivavo hatirei kuchidzana navo because pane zvimwe zvatechida zvikwanisiro pamwe techiti sekueducation tesina mabhuku vari kuti isi tokwanisa here kupai mabhuku toti mabhuku uyai nawo ndokuti vasungu vaone kuita sei asi vanovadzidzisa vacho vanotorimo even mukati mavasungwa imomo mune vane vakatombovaka saipa panapa pane vamwe vakabva vachivaka panze handiti zvinongomuti chienda unokonewa uchiita sei uchivaka uchiramba uchivandudza unyanzvi hwako pamwe aida kuti agozokwiridzira CV yake yokuti ikure azonyora kuti class 2 kana kuti class 1 kana akanga auya ane class 4 saka vane varimo mukati mavasunga imomo uye maofficers anenge ari peiwawo vanenge vane unyanzvi zvokuti hapana ndovatokwanisa kutora panze yes handizekana mune mashoko ekupedzisira zvichida ndeyekutenda mastakeholders atiri kushanda nawo pano ndoda kuti pasina ivo mabasa edu kana kuti zvese zvatinochidzidza mukati meusungwa zvinogona kungoperera kupi ikoko batiko zvino vavandudza manje kuti zvinhu zvifambidzane organizations pamwe chete navo zvinhu zvedu zvinenge zvakuita se zvakubuda unyanzvi hwakadai takutonoti aiwa ndo zvinhu zvatiri chiudzwa wachitiudza kaizvi hama dzedu patinombotaura nadzo kuti aiwa ndo zvatiri kuita tiri muno asi kana takuvaona manje vakuita zvinhu zvakanaka kudai zvoti kana uchitopfuura panoti pakavakwa namukoma wangu apa pakavakwa nasekuru wangu apa mashoko amini nawo ekutenda mastakeholders amuri kushanda nawo pundutso yakadai ndekuchikudii mastakeholders ndomatenda zvekutodaro sei ndichidaro nokuti takaona kuti tiri hove hatigoni kurarama tiri kunze kwemvura ende kana ichiti kunze kwemvura ndoda kuti tiri mukati mevanhu mastakeholders ndo mvura yacho ndio matinenge tichigara imo mukati memvura saka kuramba tichibatana navo ikoko kunosimbisa organization yedu uye kunovandudza ruzivo zvinhu zvese zvatida kuti tifire kunge tichiita ivo mastakeholders acho ndiri kuti uyai tirambe tichibatana nemi uyai murambe muchibatana nesu ZPC yakasununguka kushanda nechero zvake munhu vanoda zvokuvakirwa izvo zvizvi
vanongoona public relations office yedu inovaudza kuti vanozvifambisa sei vobatsirwa kunze kana kubatsirwa kuti muone vanhu vaya kuzovaka inga vaimba yako chaiyo chaiyo mabuilding brigades akazara muZPCS kumaprovinces ese variko unotovakirwa imba yako ikatopera kana kuvakirwa kana iri kambani maoffices enyu akatopera. Tiri kushanda kwakasiyana siyana kuvaka zvikoro kuvaka maclinics mahospitals nokuzikama kokuonekwa kokuti pamukano kuti chichaura chionekwa kudai pamhepo vachitozva kuti ZPCS inotoona vanhu vanodi vanoita zvokuvaka izvi regai tinovakoka voti koka takasununguka chaizvo kuda machero kupi kwachona vakauya kuno kuHarare muchida kwagwa kumarondera munoenda kuMarsh East Province vanokubatsira iko vanotodza kuti kune variko vanotoziva vanokurifeya kuMarsh East kupublic relations office yekuMarsh East iko kunobatsirwa chero province amune maenda zvakaringana. Yes. Aiwa tinotenda chef Mutuke nenguva yamatipa yekuti mutitsanangurire kuti project yakatanga sei uye ndevapi vanhu vamunosarudza uye zvinozofamba sei kuti mudyidzane organization yeZPCS pamwe chete nemastakeholders akasiyana siyana. Tinotenda nemukana wamatipa muvaniswa rakanaka. Thank you very much maita basa. Aiwa tinotenda ndofunga mazvinzwira ndichitaura na chef Mutuke vachitsanangurira mutangiro kana kuti mabasa ari kuitwa pano kana mabasa ari kuitwa neZPCS as a whole kubatsira hama neshamwari dzinenge dzichirarama dziri mukati meusungwa uye kubatirana kwavari kuita nemastakeholders akasiyana siyana. Ndofunga matonzwa kuti project ino ndeyewest properties vakaenda vakati aiwa tinodawo vanhu vanokwanisa kutivakira jurawo sekuona kwamuri kuita kumashure kwangu nevakomana vari kuita mabasa makuru vari kuvaka kana uine pako paunoda kuvakirwawo ingava imba angava machurches ingava zvikoro engage nepublic relations dzekunzvimbo kwamuri ikoko ungava kumaCentral Marsh East kwese ikoko vanogona kubatsirai kana muri muno muHarare svikai kupublic relations kuZPCS vanokubatsirai nevakomana ivava sekuona kwamuri kungoita basa riri kubatwa zvakanaka. Isu slogan yedu ndeyekuti yakatambika jere rinopera. Kune vanoda kuona maprograms aya rambai muchifollowa nekulaika Zim News Beat. Ndofunga tava taita rombo rakanaka tava tasangana na PR officer weWest Properties wacho kuti tinyatsonzwisisa kubva kuna Michael Chideme kuti zvanga zvakavaomera sei kana kuti zvanga zvakavasunungukira sei kutanga kushandidzana nevamajeri uye pfungwa iyi naiko zvino vachida kuenderera mberi here kana kuti vakangoona kuti regai timirire pano regai tinzwe kubva kuna vaChideme kuti zvakavakoshera sei kushandidzana nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. VaChideme makadii? Tiripo munofara here imi? Aiwa ndinofara. Mino pakadii panapa? Panapa pari kunakidza basa ramuri kuona riri kuitwa iri aiwa rinotapira rinongovengwa nemuroyi chete ihongu. Ndikuona kana masmaili ndifunga pandasvika pano vanhu vese vanga vachisekerera ndikati pano pari kuitwa basa bozi pane pasingaite basa ka unoona munhu achingoti ende pari kuitwa chinhu chekuti munhu wese arikuda kuzonge aine zita rake kuti ndini ndakachiita icho nemanakire achakaita. Saka vese ari panapa pamukuona ava vanenge vachipfuura vachiti apo ndini ndakanga ndiripo apo ndini ndakavaka musha uyu kana indatopo ndatobatira ndikangopfuura neapa vakaita interview pano ndakaita interview pachangotanga nechoti ndindanga ndiripo pachangotanga hongu yes. Aiwa tinofara zvedu. Ndinoda kunzwa vaChideme muchitanga kufunga seorganization makagara kuti seWest Properties ndofunga kupiyara ndokunotangira zvinhu zvese muchifunga imimi kuti regai titsvage vanhu vanovaka chakazoita kuti mufunge kuti regai tiengage Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Urongwa uyu wakasvika sei? Urongwa uyu wakauya maringe nechirongwa chatinacho kubasa chinonzi Corporate Social Responsibility Program. So pa Corporate Social Responsibility Program yedu takaona zviri nani kuti tinge tichibatsirana nemapazi ehurumende kuita tingati pachirungu rehabilitate and reintegrate vasungwa back into the community. So mukuru wekambani yedu akabva aenda nechikumbiro ku prison services akati kubasa kwangu ndine chirongwa che corporate social responsibility ndaonawo ndichikwanisa kubatsira pa corporate social responsibility kuti munge nchiti vasungwa venyu vanokwanisa kunge vachita basa randinaro kwangu vauye vaite vadzidziswe vagone kuita basa ndo kuzosaka makaona vanhu veku prison services vakuuya
pano the Hills Luxury Golf Estate vakuvaka mudhuri wamuri kuona uyu. Isusu kwatiri tikutoita corporate social responsibility, tiri kutopa back to the community, kuti mabhilidha ari apaya achatobva panapa akugona akutonovaka dzimba, and isusu titoripo pakuvavandudza nekuvavakiridza kuti vange vari vanhu vanodzokera mucommunity vaine zvavanokwanisa, vasaende mucommunity vachinopara mhosva, asi vazive kuti vanokwanisa kushandisa maoko avo nepfungwa dzavo kuriritira mhuri dzavo. Hongu mukuru abva kuZimbabwe Prisons and Correctional Service vauya vataiwa tabvumidzwa takushanda nevakomana. Imimi manje sevanhu ndofunga semuono watinawo tiri kumba uku kumacommunities akasiyana siyana, vanoti mai we tingashande sei nevanhu vakapinda vachiba, tingashande sei nevanhu vakapinda vachita mabasa akadai. Imimi muono wenyu wejeri musati matanga kushanda nevakomana wanga wakamira sei, uye muono makanga minawo muchiona vakomana ava vachiri kuprison vasati vauya kuzoshanda nemi, maivaona vari vanhu vakaita sei? Ndinodaira kuti munhu wese anovhunduka musungwa, nokuti mhosva dzevasungwa dzakawanda dzakasiyana siyana. Hauzivi kuti wawakatarisa akauraya munhu here, akaba here, akaponda here, akarepa here. Handiti so kutya musungwa kunenge kuripo, asi nekubudikidza nekuzonge taakushanda navo unotoona tinotoswera navo tichitoendawo pakati pavo tichitaura nyaya, vanhu vanotonakidza vanhu chaivo. Vanhu vanenge vakangosanganawo nezvavakasangana nazvo muupenyu, asi vanhu vanogona kuumbiridzika kuti vange vari vanhu vanodzokera mucommunity vachinovaka community. Ava vakwatiri tikutoti vari kuvaka Zimbabwe. Handizivi kana paine chine zvimwe. Ndaida kubvunza imimi makazvimirira tisingataure vamwe kuti imimi maivaona sei? Ini ndakazvimirira kutaura chokwadi, musungwa ndinge ndichitotya kutosangana naye nekuti handizivi kuti mhosva yake yakapara ndeipi. Asiwo nekuti probably inini because ndinogarawo padyo nepurazi rinosenza vasungwa, tinovaona every day, saka integration yavo association haizonyanya kundiomera, nekuti ndakazoziva kuti no, vanobuda vachifamba vachiuya kunze uku vasungwa vanenge vatotariswawo kuti vaonekwe kunzi havasi a danger to the society community, vanhu vanogona kutopinda musociety vakatodzokera musociety vakanove vanhu kwavo. Hongu asi takatarisa chirongwa ichi chakakukosherai zvakadii kana kuti chakakoshera ZPCS zvakadii mukubatsirana kwavanenge vachita nemastakeholders akasiyana siyana, nemiwo muri pakati pemamwe mastakeholders makamirirawo vamwe, zvakakoshera kana kuti zvakanakirei kuti vashande ZPCS pamwe chete nevamwe mastakeholders akasiyana siyana? Ndinofunga kuti kushandidzana kweZPS nemastakeholders kwakanaka pakuti iye zvinezvi muri kuona apa tine mabuilder, tine maplumber, tine vanokanya dhaka, vese vavavo vanhu vakutoti kubudikidza nestakeholder inove isusu pano vakugona kuita basa ravo. ZPS inogona kunge isina pekuti vashande vavake vaite chii, handiti nenyaya yekuti maresources, so maresources anozenge achibvawo nekumastakeholders iwo mashoma iwayo. Zvinotibatsira kuti titore vasungwa kubva mumasales mavari vauye kuno vaonewo kuti tikadzokera mucommunity tinonove tiri free sei. So ndinoona chiri chinhu chakanaka chekuti mastakeholders dai taita embrace program iyoyi, tashanda neZPS tabatsira kuita rehabilitate vasungwa. Kune maprojects akawanda kwazvo ari kuitwa muno munyika ekuti tikakwanisa kushanda nevasungwa variko uko vakawanda, tinovaka Zimbabwe yedu zvakanaka, nokuti vanhu vacho vanoda kuita basa varipo. Kurudziro yamungade kupa, ndofunga kune vamwe vachiri kuhesiteta kana kuti vachiri kutyira kure kuti but havazotakure zvidhina here kana kuti kumafoshoro nechichi, asi mimi neruzivo rwamanavo navo nekushanda kwamaita navo iko zvino, ndirupi kurudziro yamungade kupa kune vamwe vachiri kuhesitetera kure asi vaine mabasa vanokwanisa kupa hama neshamwari dzikawana raramo dzikakwanisa kusenderawo mari, vanga vabereki vanga vakadzi chaivo, tozoti vane mhuri dzavainadzo vakasiya kumusha, kurudziro yamungave nayo yamungade kupa kune vamwe vachiri kutya kushandidzana neZimbabwe Prisons and Correctional Service Farm project yakanaka kudai ndekuti chii? Ndingangoti muchidimbu ngationei musungwa sehanzvadzi yangu, semunin'ina wangu, semukoma wangu, semwana wangu anenge ambotadzawo, arohwa neshamu yake. Handiti tikaranga vana mumba tinovadzosa futi manheru, tinovadzosa futi tiuya udye
handiti ndio zvakangofanana nevasungwa. Vasungwa vakatorangwa iko zvinezvi takuva chuya udye mwanangu, chuya urare neapa, chuya uite ichi mwanangu. So ndinofunga kuti ma-stakeholders ese akaona nemuono iwoyo wekuti tikasabatsirana kurehabilitata musungwa tinodzokera kudambudziko rakambomupinza muchitokisi futi. Ngatibatsiranei navo vawanewo cheuviri, vachengete mhuri dzavo dziri kumba, ive pavanobudawo vabudawo vaine mari dzavo dzemabhasi. Ongo ndoziva kuti iko zvino kushanda kwavari kuita vanenge vaine vamwewo vasiri mukati meusungwa. Ndoda kunzwisa kubva kwamuri kuti vari kudyidzana zvakadii ivo vamwe vacho. Munoziva kamera iri apa kapai ikangotarisawo kuinongoona kuti vanhu vari kutoshanda vese. Handiti ndiyo integration yatiri kutaura iyoyo yekuti vanhu vakudzoswa mucommunity kuti asangane neari kumba. Handiti iye ari muchitokisi neari kumba vakusangana vakutaura, akutobvunzawo zviri kuitika munyika, akuudzwa. Chidokwairwa chekuti dai ndachipedza mutongo wangu ndadzokera kumba, I think chinenge chavepo. Ongo aiwa tinotenda. Ndofunga mashoko angu ekupedzisira ndingade kubvunza chipendera kudai ndeyekuti kare ndofunga takati nemuono wejeri risati rani correctional service richingori ZPS. Ndofunga kana kuti ratakakura tichinzwa kare nanasekuru vedu kuti ukaenda kujeri iwe nejeri ratakuona iko zvino ratoni maprograms akanaka kudai kuti vasungwa vantobuda vachivaka vanhu vatitovaona. Ndofunga kare tatisingaone kunze hama dzedu idzi. Ndoda kunzwa imimi muchikura jeri mairinzwa rijeri rakaita sei? Waitoti ukada kuita kana musikanzwa waingoudzwa unzi unoenda kujeri ndaudzoki. So asi zvinezvi ndakazofara ndichiona wedhi rakaiswa pamutupo wejeri correctional services. Iroro ndorekuti kujeri kwakuenda kunonzi aiwa zvawakaita izvo wakaresva, nzira yakanaka yekufamba nayo ndeiyi, ngatifambei tiri apa neapa neapa tichienda kumberi. Chii chaunokwanisa kuita chawanga usingakwanisi kuita uri kunze? Umwe woti ndinogona kuvaka, umwe woti ndinogona kuita panel beating, umwe woti ndinogona kuita plumbing kana kusona. Zvonzi aiwa iwe takuchikuendesa kune zvakati unokwanisa uri unoda kuita, kuzoitana uchinge wadzokera uchinoita mari yako so that hauzopindi muhomwe dzevamwe. Ndinoona zviri zvinhu zvakanaka kwazvo zviri kuitwa neprison services. Yes. Aiwa tinotenda vachideme muve nezuva rakanaka uye nekuti gamuchirawo pamusha wenyu. Ndofunga tikuona mabasa akanaka ari kuitwa nevakomana vachifara uye vachiita mabasa avo nemazvo. Tinokutendai ramba muchiingeja neZimbabwe Prisons and Correctional Service kana kutoudzawo hama dzedu dziri kumusha kana dziri kupi dzingade kuvakirwa kuti aiwa vanhu vakanaka ava uyai muone pangu pauser apa vakabata basa guru. Ndimi munogona kutipa futi mamwe ma-stakeholders pamunenge muchiita mamwe ma-meetings ayo kuti aiwa ingejai vanhu ava vanokwanisa kuitirai ichi neichi neichi neichi. Ndofunga ndatofara kuti iko zvino makutoziva nemamwe ema-rehabilitation activities avari kuita. Hamusiri kuitirwa nyu panapa ndiringoona construction asi kune zvimwe sekutaura kwamaita kuti aiwa kune hairdressing kune chi vanokwanisa kuvaingeja, vanokwanisa kuita kuvaingeja through kubva pane zvamataura. Aiwa tinotenda chaizvo mova nezuva rakanaka. Muzodyawo sadza rinenge rabikwa nevasungwa apa. Ndatomwa tii ndofunga sadza ndichatosvika zvakare. Ndofunga mazvinzwira ndichitaura naPR officer weWest Properties vachideme vachitsanangura kudyidzana kwavari kuita neZimbabwe Prisons and Correctional Service uye mufaro wavo nebasa riri kubatwa nevakomana pano kuvaka zvakanaka, kudyidzana zvakare nevamwe vavari kushandidzana navo pano. Ndofunga manzwa kuti kana kuine vamwe vanoda kubatsirwawo nemaprograms akaita sewaya musatye kunoka padoor reZimbabwe Prisons and Correctional Service. Vanokubatsirai, vanokuendesai, vanokupai zvakare hama dzedu idzi kuti dzikubatsirei muswere nawo tichishandidzana uye zvakare vachionawo kuti ndezvipi zvavangaite kuti mhuri dziri kumba dziwane chouviri. Hamuzovaoni zvakare vachidzoka mukati meusungwa. Zvino vandamira navo ndi PCO Maposa vari in charge yekuona kuti basa riri kuitwa nemazvo here nevakomana pano zuva nezuva. Ndofunga manzwa panambotaura nevamwe vachitsanangura kuti aiwa basa riri kurohwa nemazvo, saka ndati aiwa handingabvezve panzvimbo ndisina kuona the man behind kubatwa kwebasa riri kuitwa pano kuti vakomana vari kuita basa nemazvo here uye ndezvipi zvavari kuona zvingade kuitwa kuti vakomana ava vanyatsobata basa ravo zvichienda mberi. PCO makadi tinofara chaizvo, tinonzwa kutenda kwakanyanyisa nekufara kukuru nhasi matitsikawo.
zvinofadza chaizvo. Chikuru chandonyanya kutenda Commissioner General vedu ndo vakaita kuti Department Reconstruction imirisa izvozvizvi. Support yavari kutipa yakakurisa zvakanyanyisa. Ndofunga even mota yamuri kuona yakamira paside apa ndeyekuuya kwedu nekudzoka kwedu, hatina chichemupa mafambiro. Chikafu ndofunga mazvionera mega, mabhodho aripo zviri kubikwa, matoguta chaizvo. Then chandakanyanya kufarwa nacho, vakomana vari kumashure vari kuvakava takatanga navo vasina chavanoziva, vanga vakadzima. Vakuru vedu vakatibatsira nematools, vakatipfekedza. Pamusoro pekuti pfekedza, pakava nechirongwa chekuti paita anonzi matrade test, because construction prison service is mainly for rehabilitation. Toda kuti vaya vanga vari mbavha abude amacontractor, vaya vanga vachishaya mabasa vabude vakuemploya. Ndo zvinhu zvatidonzo redu ratakanyanya kutarisa mukati mejere. Vaityiwa vaye vanogamuchirwa panze. Sekuona kwamuri kuita, tine maphases evanhu ava vanotanga vachikanyataka, vabva mukukanyataka voenda mukuronga kuti zvidhina zvinorongwa sei, vabva mukurongedza zvidhina vochienda pamudhuri vakuvaka sezvamuri kungoona. Right. Pakuvaka apa tine yatinoti magrades kuti maclasses, vanotangira paclass 3, class 2 kuenda paclass 1. Pari zvinezvi sechirongwa chekutanga chatakabhadharirwa vanhu vanokwana kuita 25 neprison service, ava mari dzavo dzakatobhadharwa kumatrade test, vari kunotoitwa muna March for maclass 3, zvekuti vese vanhu ava vakubuda vari 35. Totasati vanenge mabricklayer. Hatisarudzi kuti ava ndo vari kuvaka, ava ndo vari kukanyataka. Tinovapa mukana 3 months vanga vachivaka vaye voenda kunokanyataka, vaikanyataka voenda kuti kunovaka. Toda kuti munhu wese atinaye pano abude aine chitupa mumaoko. Ndo donzo reprison service. Chimwe chandonyanya kutendawo pano, takapiwa basa rakati kure neWest Property. Iraipiwa macompanies makuru vanenge vachizikanwa zvakanyanyisa, asi seprison service takapiwa mukana wakadai. Kuprison service kune matrades ese. My profession ndiri qualified as a civil engineer. Kubva kuma-structures ese, whether ma-roads, whether ma-story buildings, whether hatina limit yekuvaka, kubva pa1 room kusvika pa100 rooms tinovaka. Whether kuti panoda kugadzirwa ma-roads tinokwanisa. Tine ve-carpentry, ve-plumbing, mechanics, ese ma-trades muprisons tinawo. Saka even panze apo vanhu musatya. Vanhu ava dzisiri mbavha, ama-artisan akafanira vanhu vari panze. Kubuda kwatiri kuita pano panze vachishanda nevamwe vari panze apapa, iyo interaction yega chidzidzo chakakwana chokuti vanhu ava varehabilitated, vadzidziswa vakuziva zvavari kuita. Tatenda. Ndinotenda, ndifunga kana mubvunzo ndava ndashaya because ndamabva mapinda nemo chaima, ndaida kunyadzobvunza kuti saka vanhu vari kuvatambira sei mushure menguva vabuda panze, because ndaona vari kutoshanda nevamwe vari kubatirana vane mushandira pamwe chaivo kuratidza kuti aiwa tese takangoita sei takangofanana. Aiwa taane ukama hwakanakisa newepanze. Pekutanga tichatanga pano vaitotityawo vachiti aya magombiro vanobva vaitotiza izvozvi, aiwa tahwechekoche tamvura nemazowe tafanana. Aiwa tinotenda PCO nenguva yamatipa, uye regai tirege kuramba chikupedzerai nguva mudzokere munoita basa nevakomana. Aiwa tatenda zvikuru maita enyu vachaparanganda nevese vatikuta pano. Tinokutendai, rambai muchitikutawo muchitishambadzawo saizvozvizvi, zvoita kuti basa rienderere mberi. Tinozvikudza. Aiwa tinotenda maita basa. Ndofunga manzwa ekutaura kwaPCO hanzi iko zvino tava mvura nemazowe nevakomana vagara vari kunze pamwe chete nevamwe vatakazovawedzera kuti aiwa iko zvino taakushandidzana basa richienderera mberi. Havasi kumbotariswa kunzi pavakwa nani kana kuti pavakwa nani, asi basa ringobatwa pamwe chete nevakomana ivava. Kana kuine vanoda kuvakirwa sekutaura kwaita PCO, sekutaura kwamanzwa kana kuti sekunzwa kwamaita kuti chese chamunoziva chinoda kuvakwa tibatei, tinokwanisa kukubatsirai, tinokwanisa zvakare kuitira kuti ramangwana renyu rive rakavandudzika. Ndofunga sekuona kwamuri kuita kumashure kwanguko basa riri kurohwa. Regai iko zvino timbotora mafemo tisosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagunchinde Chisarai. Wanatoti,
kana mutiriona tutambire komori yezimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana